Iyo, zvine basa reko. Unofara kuziva muroora kuti ramangwana unozounzirwa zvinhu. Asi zvakanaka. Unonzirwa chembere. Regeti mona kuti ari kuuya anoita sei. Akona kuti anogona kusarudzera. Ko ndani ari kuda indaka naiwe ari kunoka ndiani koi. Sadiye. Wakanaka here pamunoita kuuya makaita kunonzi kukukuchira nhungu. Tiripo makationa. Akasimbera mai. Baba. Paswera. Ndiani? Ndiye muroora? Ndiye muroora wenyu. Naiwe chashata. Unhu rudziko hwauri kundiitirewo. Unongosvika ungomirizika pamberi pangu watumwa musipiti here. Watumwa musipiti. Ziya zvinoitwa here kana ukasvika pane vanhu vakuru. Unosvika utimirira isusu. Uri kumirira isusu, uri kumirira purezidendi here. Uri musoja wamapurezidendi iwe. Ngatigare pasi apa. Ndanonge apa pasina chituru. Chituru enda unogara pavhuranda apa. Zidumbu. Ndiani wawandigire? Yo yapa iwe. Uya. Chembera to. Nai baba acha. Ndochicho. Mupranga zvawo. Chicho. Muzukuru upi kwandinotambidzwa anozvarwa ipapo. Andidoi kuigira masakanya pamba pamba. Baba acha. Wandiudza panapo ndichikwa na mai vako panapo. Ne mama ko zvi zvamakonzeresa futa. Ndakuigire tsvigiriye musikana wakutuka. No. Zviri zvekuonda mwana anofidwa achiita, but unhu wacho ndiwachiri kutaura. Woza uyu hausimiri wakanoratidza kuti anosimba mwana. Anosimba zvake kusvika kuti mirira unge munhu atumwa musipiti. Saka ndikutaura kuti unhu wacho naye mwana ko zvino ukabata muchiuno tochidiswa nababa wako wotimirira pamberi shuwa wakabata muchiuno. Zvamutondotara izvozvo it's too late. Da kutodatanga mabhega nguti yekuno. Achitotokutoka kumba. Nami kana pandova ndisikokoka kana vanhu. Aya sari mashure here atiri kudzoka pano. Immediate yamuzivi. Hadi kubata muchiuno zvinhu zvakamomera. Samodo tereze. Yo mwana. Newe tasha. Unoenda kubasa. Une makore mangani iwe? Unoenda kubasa? Unoenda kubasa. Une makore mangani? Ko unoenda kubasa. Munhu ari form 4. Ndidi apana varume vairi apana apagara machongwe mairi pano. Takachengeta munhu. Nakai wako ndio muridze pano. Ndio pana. Saka ndikaita kwini mairi pana. Makwini maviri anoita. Mairi pano ngona ligarire pano. Kana wewe ndi wako pano ka. Azineti enda mari. Ndazvi mari maricho. Ukuna cheti pano. Ma? Kutanga mangwana mesemenge kuenda kuibata. Mashura ameno chanzwa is mashura. Atiwasana mazwana. Ndakuzotogara pano. No, maslai kuinacha. Zvitadzei. Rejaende. Chingoa cheti vaende ameno kukwavo. zvionere ini pana handidi kuonai mese muri tupu ye get mwende. Ande mbewe.
Kabuda waenda. Wavaenda kurumu kwao, vachazvionera, isusu tinozvibikira chikafu chedu. Ngavaenda unoona upenyu, uye asakaziya upenyu. Ngavaenda unozvionera upenyu. Wachigara baba pani, wachigara baba pani. Ndibona anobata mutuno. Wachigara baba pani. Chongwe. Wachigara baba pani. Yondopa rumu ndawatu wabude waende. Watu wabude waende. Mbapazara kuti tashanda kuti chiko. Ndirasekuru wake. Zvazvakushaka akutoshaka navakadzi vachokurora haatarise kuti saka munoda kuziva wanitisipo panapa kanitoziva kuti kumbate kupe tonge karoda kutorwa nemhepo naye baba atifirwa akati pachirongo ikaka tumizamanaya kuti zitara kuti tashaya ndegodi ndasekuru wangu kandaitonditumidzasera sekuru wangu tashaya ikaka ndiwapo zvachose zvachoisi zvakaoma hazviitezvi zvemazuva ano wana kungopunga chero chaaona murodhi kumba marara chirongozvifambira murodhi nacho